Iwe Gitsa, mfana, uri kuita seko mfana, hanzi uri kushungurudza mwana wangu cheche. Warida zvechiko mfana, zvemagirlfriends. Apa ndikunzwa kuti uri kumuunzira zvirwere kubva panze apa mfana wacho uchizadzadza mwana wangu mfana wangu zvirwere zvako zvechinherera izvi. Baba ini nangu mukadzi ka. Ndomudasi, munongozivawo zvinoita mari baba. Hamusati mambobatawo mari here naye mudhara. Kudhara kwenyu kwamaitamba chipisi, ingwani takangonzwani kuti hanzi musingabviri mudhara. Musingatodzoke kumba mudhara. Mauda kuzongonditi inini zvangu zve2 seconds izvozvi ndo zvakutonetsa. Mudhara musadaro. Ingwani murumu wose mudhara. Miedzo munongoiziva iri panze. Ingwani Samson wanakatadza vanokunda miedzo. Iwe mfana chipisi yandakatama ndepi yaunaziva. Mfana isusu taitamba maputi mfana anoti chipisi, young man, mwakukanganwa ka. Ito tumashereni twamakwanisa kuzvitengera tumaskadhi itwato, mwada kutokwanisa kutipindura apa. Young man, panaiba machanksi kubasa kwandaida kudzingwako, ndichikuigira machanksi mfana wangu chirozi dramu resadza, wakuda kuikanganwa. Uchigara nemwana wangu pamba pangu, wakutanga kuti uda kumwe mukadzi, uda mumwe mukadzi. Pamuchato mfana wangu, uchitaura kuti ndiwe wega ndoona, andione vamwe vanhu vese panze apa. Iwe, wada kundijaira mfana wangu, wada kuona darika ziso manje. Sorry zvenyu baba, but pamuchato pape, indangomanikidzwa zvamwe. Asi ndikuti mukadzi zvangu ndikumuda asi ndakuda kuupgrade mudhara. Paudiwo chibhebhi chinofambirana neni nemari dzandikuwana. Klasi yepamusoro mudhara. Uyu ungogarawo padheni ka, ndoitawo mumwe wokufamba naye. Uyu woitawo kugadzira naye content tipadheni nekurera vana. Asi nai baba, ndingagare nemukadzi wane gore rese unge karenda. Wakuya pano pamba uchiti pwetere mfana wangu nhasi iwayo. Karenda kuita sei? Ewa karenda wachakazita sei? Hana kusiyiwa nemukadzi wacho. Sorry baba. Mudhara, I think isusu tatotadza kuwirirana panapa. Zvakutonetsa mudhara. Mongoya motora zvenyu mwana wenyu padheni mudhara. Zvanetsa, bye. Iwe Gitsa dzoka, iwe. Mari yakaipa komana. Afana, vakutotipindura. Vanhu vapedza machanks nedramu resadza. Pedza dramu resadza nemvura inesoti. Iwe Gitsa,